dambudziko ratinaro. Dambudziko ratinaro nderekuti tinogara namai vedu kutibereka. Mai vedu kutibereka vakaenda kunzvimbo yeGokwe. Vanouya nemudinda wakauya nawo wanga une mushonga wainhuwa zvekunhuwa zveshe. Vakati munhu wese arikufanira kunge achigeza mushonga uyu. Basa arikufanira kugezera paruware. Zvadaro amai vakaenda kuGokwe. Imi makazvisa sei kuti aenda kuGokwe? Vakataura. Zvikanzi mushonga wandaya nawo uyu. Munhu wese arikufanira kuti ageze. Wave muchidende unonhuwa. Right. Zvadaro takaita sekudaro takageza 7 days dzavakadzofanira kugeza. But 7 days zuva rechi7 richikwana rekupedzisira takatanga kunzwa marwadzo miri yedu. Marwadzo waya anova nhasi ndo ari kuwedzera, ari kuramba achikura, kusanganisira kunzwa tichinwiwa kunhengo dzedu dzakavanzika nekupera simba. Kana muchiti munonzwa muchimwiwa, munonzwa sei? Shamari yangu, iwo paunonzwa uchimwiwa unonzwa sei? Nenge ntonzwa songe kokupedzisira kwachona ndikuita songe ndakarara nemunhu bari vasina kunzwa. Saka ndoda kuti ndinzwisise pakumwiwa. Nokuti kana zamu richimwiwa pane zvaunonzwa. Imi munonzwa sei? Nemukadzi. Asi pamunopedza kunyerekedzwa munotora sambeu inoratidza kuti ndakarara nemukadzi. Amurasi mbeu. Right, zvadaro manzi geza mishonga. Zvadaro takageza. Zuva rekupedzisira takanzwa pain inova ndiyo kukura izvezvi. Kurwadziwa nepazasi peguvhu nemudumbu nepachest nemusoro nekupera simba ndo zvinova zviri kukura zvizasi zvakatanga kubva patakagezeswa zvinhu izvozvo zvazviri mudende kusvika izvezvi dambudziko riri kukura zvekuti. Right, imi munogara kupi namai venyu? Isi togara kunonzi kui kuchakara kunonzi kuchi Black Movari. Munhu alright, ndobva ipapo imi meka magezwa mai venyu iko zvinozvi muchivaudza kuti mama kubva zvatageza ndo zviri kuitika vari kuti chi? Mai vedu chaivo vakuita semunhu asina basa nesu. Zvasina basa nesu isusu matambudziko aya toramba tisangana nawo takapedzera tati zviri nani tibve pamba nokuti pamba apa zviri wese than musango meme futi zvave wese musango mateta apa tichienda zvokuti chero mari chaiyo yekuti tibatsirikiwa tisina kana kuti tichaiwana sei takutongotambura zvokuti ndo zvakwa tisikuya pa. Baba venyu vari kupi? Baba vedu vakashayika. Baba vakashayika. Yaish. So apa iko zvinozvi muchibva kuchakare maudza here mama kuti isusu takuenda kuHarare toda kuenda kuRadio tinotsvaga rubatsiro? Mai chaivo hatisi tomboziva kwavari ikoko kumba ikoko isusu tutori musango. Makabva rini? Tatove nemwedzi point tabva tichimbozama kuti pamwe zvingabatana asi zviri kuramba kupedzisira tatozouya. Wow. Saka imimi iwo une makore mangani? Inini ndine 24 years. Iwo une mangani? 22. Iwo une mangani? Alright. So, hey, mune hama dzenyu dzababa venyu kana kuti hama dzenyu dziri kweriko? Hama dzababa vedu hatidziziva, vanotiratidza vaiti danzi hama dzenyu dzinorwa. Saka kumba kwenyu chako mukaenda munofa. Ndihama venyu vadaro? Saka tangokurawo tichitya zvokuti chero kuzoita basa navo hatine vanotiratidza. Ichokwadi muri yeZimbabwe ndo zviri kuitika muri yeZimbabwe. Ndiri mukati meguta reHarare panhefe nyuro. Tine vakomana vasvika pano muri yeZimbabwe vari kuchema vachiti zvarutsvaga vanhu vanovabatsira. Vakomana vasi kurara kunzwa mudumbu. Urwere huri kuitika pamuri iko zvinozvi ndio kuita sei nokuita sei? Urwere huri kuitika patiri zvakupedzisira takuchaya mudumbu chaimo nepachest pakutorwadza zvokuti chero ndikada kutaura izvo zvitaura kwandiri kuita ndechitofunduka kutya kunge pane ari pasaidi pangu ari kunditi usataura but ipo pasina ndichitongotya kunzwa kutya. Ichokwadi muri yeZimbabwe. Nyaya ndiri kutaura muri yeZimbabwe tiri panapa panhefe nyuro paZBC. Tinawo vakomana vasvika panapa vari kutsvaga kupotera nekutaura kuti vangaitike sei. Vari kutaura pamusoro pekuti izvo vari kushungurudzika mushure mekuti amai vavo vakaenda mukati menzvimbo yeGokwe mavakauya nemudende une zvinhu zvainhuwa vakasvika ipapo vachishevedzera kuti mwana wese ngaageze. Vageza kudaro makageza mazuva mangani? 7 days. Pa7 days zuva rekupedzisira ndipo pakatanga kuwana zviratidzo zvakuitika pavari iko zvinozvi vari kunzwa mudumbu muchest kunhengo dzakavanzika. Vakomana ava 24, 22 ne20 years vanonzwa kunhekisika rudzi kwavo kuchinyerekedza vachiita sekunonzi vakarara nemadzimai asi panenge pasina madzimai. Pakati pavo pane akamboroora here pakati penyu vakomana?
ini ndakamboroora asi munhu akadzinga mukadzi wangu ndimai vangu. Wakamboroora mai vako chibva dzinga mukadzi? Vakadzinga vachiti chii haagoni kubika here kana kuti havamudi? Vatongoti handisi kumuda panapa ibva panapa nemukadzi wako but tabva ndakabva nditanga kurwara. Wabva watanga kurwara? Vabva nditidzoka pamba mukadzi uyo abva aenda vakanditi chidzoka pamba. anga aenda. Ko iwe ushamwari wakamboroora here? Haina. Ko shamwari yangu wakamboroora here? Mese imimi iwe pachako wakamboita musikana here? Wakatombokwanisa kutorarana upenyu hwako wakamborarana nemukadzi? Pakutorana nemusikana panyana uyu wakuda kurarana naye musikana unogona kutokundikana nhengo inoramba kumira. Iwe shamwari wakamboita musikana? Ndambokuita. Wakatomborarana nemusikana here? Ndamborarana naye kudhara zvisati zvaitika ubva zvaitika ipapapo handinamborarana. Ndozvangofanana neni kubva ipapo mukadzi aenda vakatanga kunditi wakasungwa nemukadzi wako uchatadza kana kuroora mukadzi nekuda kwezvakaitwa nemukadzi wako but dambudziko irororo tungori vari kundii ndakasungwa nemukadzi asi rimwe chete nerungori nava vasina kumbobvira vasungwa nevakadzi kana kuroora. Urati imimi makazvarwa muri vangani? Takazvarwa tiri 6 asi vababa wani takazvarwa tiri 3. Alright, makazvarwa muripo 6 asi imimi muripo 3 ndima baba 1 vamwe 3 ava ndiva vamwe baba. Right, zviri kuitika kwamuri chete imimi wababa vamwe chete kana kuti zviri kuitika neve vamwe wachona? Zviri kuitika kuneso takashandisa mudende uyo takashandisa tiripo 4 nevamwe sisi 1 vasiri baba nyewe vari kusanganisa. Saka sisi ava vari kuti chiwo zvakare varipi? Sisi ava zvaizvi zvabatizwa basi vari kutorwara izvizvi. Vari kutorwara? Makatombonzwa chitaura kuti vari kurwara? Vatori kuchipatara. Muri yeZimbabwe ichokwadi ndinoti kwakwachinitsodi marimire kana kuti bhozhongora muri yeZimbabwe ndine vanhu vandinawo panapa ava vakomana vatatu muri yeZimbabwe vari kushevedzera kuti aiwa toita sei vauya kuzotsvaka rubatsiro vauya pano panhepfenyuro straight kuti izvo vane zvavanokwanisa kuita muri yeZimbabwe vanga vabatsira sei. Tiri kukumbira matimana ose enyika muri yeZimbabwe kune vanogona kubatsira vakomana ava ngavabatsire vakomana ava tigoona kuti tigoziva kuti vabatsirike sechikonzero tikakaona tinonzwa kuti kune maprofita kune n'anga kune vanoroswa vanhu ngavabatsire vakomana ava vapinde paupenyu hwakanaka chikonzero vari kushungurudzika mumba kwavanogara vachatogare mumba chikonzero hamusi kugarika amai vari kutora mwana havana hachovadi uyezve vakadzi vakavaita vari kudzokera asi vachishedzera kuti iwo ndinogona kugara newe chete kana uine chi kana usina mukadzi asi kana una mukadzi kwete kureva kuti amai havatoti vana varoore. Zvino chatiri kuziva ndechekuti izvo hatizi kuziva kuti chakunyerekedza chakuyamwa vakomanawo kusika rudzi kwavo chii. Apo amai vari kushevedzera kuti havana zvavanokwanisa kuvaita ngavararama vakadaro. Muri yeZimbabwe munoti kudiko muri yeZimbabwe right? Saka vakomana imimi nyaya ndiri kutsvaga nekubvunza panapa ndeyekuti zvamuri kuona pane zviri kuitika izvi chamuri kukumbira kuvanhu nenyika yeZimbabwe muri kukumbira kuti chii? Tachikumbirawo kuti izvozvo tachikumbirawo rubetsero pakuti izvozvo takumbira bhazi kuti tikwanise kuya kuno nezuro takatombokumbira rimwe rikaramba taifanira kuya nezuro asi ragumawo nhasi. Saka tachikumbirawo vanhu kwanisa kutibatsirawo chero nemari kuti tizowanawo vanotibatsira vanhu kwanisawo kutibatsirawo towanawo chi rubetsero tobatsirwawo tobva padambudziko ratiri nokuti tiri kutambura singaiti muri yeZimbabwe zosvika tiye kunoku hatisina kana pekutangira tapererwa kana dhola kana chii hatina kana mari yatiri kuwana kana ndine urombo muri yeZimbabwe zvinosiririsa muri yeZimbabwe mukazviteerera mukazvinzwa ka uriwo kumba kwenyu ikoko ari mwana wako ari muzukuru wako kana muvakidzani wako unoti kudii kana zvichisvika panguva yakadai kuti vana vakomana vakasvika kudai vanofanira kunge vaine misha yavo nevakadzi yavo vanosvika pakuchema vachiti zviri kuitika izvi zviri kuvarwadza. Muri yeZimbabwe ngatiise musoro pamwe chete vakomana avo voitwa sei vakomana tovabatsira sei tinavo vanobatsira vakawanda muri yeZimbabwe itai kuti tigobatsirana. Aiwa muri yeZimbabwe ndinotenda ndironga ndinovimba vanhu veZimbabwe nepasi rese tichabatsirana kuti vakomana voita sei. Aiwa mune pane ane foni rekuti tingati izvezvi tichipedza panapa kana mukaisa mafoni namba vanokwanisa kuti vanoda kukubatai vane zvavanofungidzira vanogona kuda kuita da kubatsirai nazvo munobatika sei. Pane ane foni here? Foni tinadzo. Right, foni dziri kushanda here? Foni dziri kushanda. Alright, ndishedzera namba tinzo 071 45 yes 225 22 dzokorodzai mukoma 071 45 yes 225 22 ichokwadi muri yeZimbabwe munozobata vakomana ava muchinzwa kuti zvakamira sei. Hapana kumira zvakanaka mukatarisa zviso zvavo varatidza kuti vakomana chaivo vakasimba but izvo varatidza kuti vari kushushikana pane zviri kuitika. Ndatenda muri yeZimbabwe ngatibatei pamwe mangwana zviri kwako mangwana zviri kwangu tikabatsirana zvinoita zvikuwa zvakanaka muri yeZimbabwe. Ndanzwa kurwadziwa muri yeZimbabwe nezviri kuitika. Tatenda